Hi guys, welcome to T-Fafers TV. We are back again with latest gossip nyaya dziri kutenderera pasocial media. This is what Shadaya said pamusoro penyaya relationship levels nani naSasha ari podcast yeZimCeleb. Akabvunzwa akati hapana rudo is just business. Once musikana wedu akaona asimba musically ari kusiya dude wedu ava. I can bet on that and the relationship ikalasta for next year ratiri kupinda 2023. Everything I ever said kubva pandakatanga kutaura is crap. Relationship ikalasta ikalasta sando zvataura Shadaya adedzera kuti relationship yani levels naniki naSasha ikapinda muna 2023 inini zvese zvandaitaura izvi zvemarelationship ndiye ndichitaura nhema. Akauya futi akati brand riri kurira ndere chill sport, so let me associate nani naBaranzui. Ndo zvataurwa naShadaya ari kuti anzi Sasha akati sezvo brand riri kurira riri chill sport, let me associate naBaranzui. Vamwe vakati it's not like we care about what Shadaya said and stuff, no to GBV. Ndo zvataurwa navamwe gender based violence. Vamwe vakati Shadaya is having a good week. Vamwe vakati prophet Shadaya. Vamwe vakati it's high time as men we start listening to Shadaya seriously. Vamwe vakati that verse on the song never gets old. Vari kureva voice rekuti la holy 10 rekuti vaShadaya vakataura vatumwa. Saka ndo nyaya iripo guys. It things nyaya yacho naingoramba ichienderera mberi nekuti levels anenge ari kunzi ndiye ari kulikisa video rabuda whereby Sasha nanini nalevels vari kuita lula riripo rakazara pasocial media. Vamwe vati Shadaya predicted right there. Vamwe vati Shadaya is the only accurate prophet in Zimbabwe who actually profit the truth. Vadedzera kuti zvanapangana vanozvidza kuti ivo ndo maprofiti havagoni kuprofita, vanotaura ndimi dzefake, but Shadaya manje ndiye ari kubata pese nepese, ari kutaura chokwadi and ari kupredicta zvinhu zvisati zvaitika. Vamwe vadedza kuti ndiShadaya naTate Lichas asi ihama here, because nyaya dzinenge dzinotangira kubudira kwavari vakangotaura nyaya ziva kuti ichabuda chete. So ndo nyaya tanga tauya nayo guys. Shadaya akati ibusiness chete, nothing more, no relationship. Thank you so much.